Mastreets esocial media pane chiri kupiswa zukuru chemapostori ari kuratidza kuti panga patoita hondo pachechi. Handiti mapostori pakanga patoita musindo pakereke. Asi ndisanda kuratidza ika vhidhiyo kacho mungozvionera zukuru zvakanga zvichiitika. Imonyora comment section usati wasubscribe. I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Pano pa number 1 channel penyu muna the only Zim uncle, chisekuru chevanhu, chisekuru chinofara. Aiwa, sinonakirwa zvedu. So vazukuru, don't forget to like this video. Ka video kanotera musindo mapostori yakanga vapocherana kutemani matombo vachirowana vachidzingirana pachechi. Amenoti mweya waMwari unenge uchiripo here kana zvasvika pakudai. Ngatitaura necomment section motudza kuti munofunge nezve mapostori ava. From Uncle side, the only Zim uncle. Much love. Unopinda uri one. Aupinde nemungu unopinda uri one. Ndio yaende keribu. Hapo. Ona matomba. Yewe. Ono. Ih!